Ndichikutsambirai zvekare pano padzirare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe sorika nekurekodhera manews updates panze pamafura mhepo. Tiri kuitira kuti muwane manews updates akati wandei tichimatsvagira panze pano pandiri. Vadikani, ndine video recurrent situation kuBulawayo. Chandanga ndakuisirai video iroro, ndapedza kukuisirai video iroro ndicharova chepaparire Nyatwa hospital. Pari kupisa zvaizvezvi, saka musaskipe this video. Muzimu muri kupisa, amuna kumira mushe. Ndatichilaikai this video, ndatichie this video kune hama neshamwari veruzhinji vabatsirikani. But zvana kumboita dambokusiyai muchiona video repaBulawayo apapa. Miro pakaita muzuva ranhasi after Geza ataura kuti iye nhasi nemangwana chinenge chakachaya. Musi wa 22 na 23 chinenge chakachaya. Ndatimboonei this video, wapedza kuona usaskipe sezvandambotaura nekuti ndine chepaparire Nyatwa hospital ende pari kupisa zvaizvezvi. Ndatimboonei this video. Robot anga kamira street inonzi 12 Avenue is Bulawayo. It's business as usual. Tiri kuno kwa Bulawayo. Kontu kuziyatunga. Vari kuti aiwa komana Geza uyu ingori wotongi zvaro rinenge mo. Business as usual kwa Bulawayo. Kontu tuziyatunga aiwa vari kushanda. Vana baba, vana mai vari kushanda. Hanzi pasi naGeza, pasi nemutoriro, pasi nezvaanotaura. Kuno kuKwaBulawayo, day 2 of the ZITF 2025. Ndo zviri kuitika kuno kuvana baba nana mai kuBulawayo. Kontu tuziyatunga, it's business as usual. Baba vamunangagwa vakati aiwa shandai vanangu, shandai zvaGeza izvi aiwa ndezvesocial media. Vari kutotengesa vakomana nevasikana vachengete mhuri dzavo. Business as usual. Kontu tuziyatunga. Next update ivideo riri kushungurudza rinorwadza zvikuru. Video iri ndere mukomana iye anga aina mai vake vairwara vaida rubatsiro kubva kuchipatara. So vaenda kuchipatara cheparire Nyatwa hospital, driver weIndrive akashuta video achitaura iye kuti pachipatara apapa vakashaya vanobatsira, vakashaya manesi. Vamwe ndo vari kuti Geza ndiye akakonzeresa kuti izvi zviitike, nekuti vanhu vaifungira kuti hanzi pachapisa muZimbabwe. But vamwe vanhu ndo vari kutaura kuti aiwa ndo tsika dzavo, manesi kana madoctors haasi kubatika pakurapa vanhu. Hanzi vazhinji tikushaya help muzvipatara umo. So da kukuisirai video iroro, wapedza kuriona kuti zvaunofika comment section. Aenderera mberi achitaura kuti hanzi tawana pana 1 nurse but azoenda akatonogara pasi, haana kuda kutibatsira abva angonozvivharira muofisi yake. So takashaya help. Saka vadikani da kuti titaura zvaunofika comment section kuti ingave nyaya yei ende inopedzwa sei. Much love.
situation iri papari. Somebody vandatakura kubva naye kugomo, mama vaita accident kugomo kwacho, ndasingompiwa ne-indrive kunzi ngaaende kupare ndokwada kutransferiwa kuna ambulance ndikwanisa kumutakura. Ikoko kwacho there was just one nurse helping kubvisa pastretcher kupinza mota. Now ndapa pare apa pa-emergencies. The guards vakagara apapo, nobody is helping. The nurse angotaurwa naye nemwana wacho auya namama wacho angobuda zve2 seconds ngodongorera kuti mota iri papi, mva angopa instruction yekuti ngaapinde nemurwere ndobva atodzokera mva anogara muoffice make. So papari hapana nesi ari kumubatsira kutakura mama, ari kuisa mama pastretcher yega. Ininiwo I can't help because I'm actually scared. Condition yavo yavari yacho iri kurwadza and I'm not trained for handling situations akaita kunge ma-casualties ema-accidents. But yeah, one of the biggest hospitals, if not the biggest in Zimbabwe. This is it, Zimbabwe. Ndo patasvika, no help at all. Ari ega mukomana. I wish I could help, but yeah, ndototyawo. No one. Mwana mai. Mati anzi muri kufana kwa $5. Yeah. Muri kuita zvamai manje so. Oni muitiro sei? Ndinotobuda. Azviite zviri mutoro kuseni pana. Zvinoita kuti tingoita